So a while ago, I think Nandri kuma 4 years, kuma 5 years ago, I don't really remember my age, but taigara kudzasi kumachonyonyo kusina civilization. It was very far from everything, very far from the other centers. Mangma growth point angari kure. Then town Harare. Actually, tasingatomboziva kuti unoita sei kuti uende kuHarare that age. But well, my father was wise enough to know his ways around kuti zvinhu zvinohodhwa kupisa akanga neka tuck shop, you know, matsonyonyo ikoko. People had actually moved there kunotsvaga gold, kwangu neka gold rush kanga kariko after the whites left and things like that. Saka pashop apa taitengesa everything. Chingwa, wawa, zvese zvaunoda you'd find pakashop kedu kangari pakati pekuti it was like 14 kilometers away from my clinics, 14 kilometers away from the other growth point and a little bit affluent. Kure, kwangu singasvike bhazi kana mota, kwangu ne mota 1 yemumwe mudhara so rori ndo yaisvika ikoko. Kwanga kune ngoro ndo dzatainyanya kushandisa zvikotyari zvazvo zvemadhongi, because that was ndo zvanga zviri available. Kwangu kusina futi maroads anyatsori bobo. Ukatoona zimota rauya, either ndere mapurisa vari kunotsvaga makorokoza kuti vapiwe mari vambodhizwa and stuff, but otherwise kwangu singasvike mota kunze kwe1. Vanhu vatoipotsawo iyoyo watopotsana nemukana wako kuenda kucivilization. So this is where we're staying, and because we were pretty much closer to the border yeku-Mozambique, zvinhu zvaiaffecta Mozambique zvaitoti affectawo directly or indirectly, probably when people would come kunotsvagawo vachibva kuMozambique. Okay, so kuMozambique ibva kwaita this outbreak, kwaita ma-outbreak akawanda, kwaimboita malaria, different things, but this time kwakaitika outbreak ye-cholera. Okay, kwaitika outbreak ye-cholera. Taitongoziva kuti tikanzwa kuti kuMozambique vanhu vakuwara necholera zvakutouya kwatiri in a few days time. So tikugara paipai, butiwo mudhara because anga akatovhurike atigazai maoko, make sure muri kudya chikafu chinopisa, chikafu ngachivharwe chichi. He was very vigilant about this, and taizombospewawo. So but chakazoitika ndechekuti sezvo tanga tiri pakashopu kedu katakada kedu and tikaprovide everything into the community, people would then come kunotenga. One specific client yakauya was really sick. They were actually on their way kuenda kuka clinic kachona kandokutara kangari 14 kilometers away. Varutopusha mbara, he's serious, he's sick, hasikanaona kutaura, haasikunyazogona, ari kutopera mweya, you know, haasi kutogona kufema. Then kudzasuku bhara rakatozara nemasinte zvokuti, because you know with cholera hazvimiri zvichingobuda. So he was in a wheelbarrow, then ndobva waisa gumbezi pamusoro, so that whatever is happening inside mumbara zvakavharirwa negudza. So vakomana vauya vasvika papai, vada kutouya nepaveranda mudhara vati no, but handingaregedze kutengesera chikafu, because they realized kuti kubva makuseni pavanga vachifamba kwavanogara, which is even further away to the clinic than patanga tiri, vanga vasina kumbodya. So mudhara vati handingakunyimei, handingaregedze kutengeserai. Then vatovati no, imimi vaida kutenga mafreezes, they were broke because mumwe wavo airwara, so they couldn't work to find gold, blah blah blah. So mudhara vatoti no, muda mafreezes, but ndakupa half loaf yechingwa for free, you know. Vatovapa half loaf yechingwa nemafreezes 3, because there were 3 guys. The one was sick, then the 2 vaimupusha. Vatopiwa paipai, vakutolaza handiti, the 2 guys, because they were also hungry. Vakutolaza, but the guy was sick, haasi kunyatsodya handiti. Vatongoti ndakungonwa freeze, because aringoti akadai so vatadza kuita sei, mudumbu wamatama wanadza vatoenda. So he was not very much eating the bread. Saka vatotanga muti saka chinwa freeze it, chishingirira freeze it, so that at least unowanawo zvinhu zvekuti wadya, you know. Vashingirira freeze it kusvika muhalf
atadza kupedza visit mukomana. Atadza kupedza visit, then the guys vatoti you are serious, let's start working now because tiri kufanira kukurumidza kusvika kuchipatara. Paya visit raya vakunditambidza, you know, like raanga apedza rera vangoti you know what I mean, visit. And you understand, if you're living per shop, the owners, they are trying as much as possible to not eat the stock on, because I would get stock with your profit. So my friends are akatozara but aupiwe, maswitsi arimo but aupiwe, maput, you know, stuff like that. So pandakapiwa ndakati maiwe mwana wangu zvangu iwo mafriends tatinogara tichingonyemudzwa aya nana mudhara nana mose, at least I'm going to enjoy myself. Ndatora friends raya ndatomboda kuda nandiri mudiki zve, ndatongoti papo mukanwa ga ndakutosvisvina ndakutonakirwa. And ndarangu anga ari kuseri kwecounter, he wasn't seeing zvangu zviri kuitika paveranda. Then the guys were mudhara maita bo takuenda for totanga kufamba. Ndaro paari kunotenderero achiuya kunogara paveranda kuti amborelaxa zvake achimirira mamwe makastoma, ariona ndikurova visit ndinenge ndatorichovha raamukoti. Because iwe visit wariwana kupi? Ngati ndapiwa remufeso yaya anga achirwara wachona atadza kuripedza. Ndaro wangu katenga yafenda. Unofengerewo. Anyway, I was young. I didn't know any better. Tamura ipapo achinonotora bhutsu vanditi pamufudzi neni kuchipatara achitangika kana muchiziva kunonzi kunzunzutira. It's walking but also running a little bit because you're carrying someone but hausinyadzogona kumhanya full blast, asi uri kuda kufambisa ndoga kunzunzutira ikako achida kunzunzutira zvaiti timu ranga randisira visit. We actually caught up with them after about 800 meters. Mudhara vangu vatarisa so asi haana kuwana mukana nawo, akangoti aya zvakaoma ndakubatsira yafana mandibatsira, but haana kana wamhoresana kuti wakomana angori tichifamba nguva diki diki tasvika kuchipatara. It was approximately 14 kilometers kusvika ikoko. So if after about 2 hours tasvika kuclinic. Clinic wangu na nurse aid wangu waripo, but anga nurse aid ake but anga an experience because these outbreaks were happening from time to time, because this is kuma 2000s kuma early 2000s. Vasvika pepe zvikanziko aufa because mudhara wangu airova kamaranza aizirikana vasimogo maita sei, zvikanzi mwana wangu ari bho zvake izvezvi, but pane zvaitika anwa frizi tiri munhu anga ane cholera anga achitorinwa vawaitaka kushiyana zvikanzi tapabata anoona kunge aita sei atapurirwa or maybe not, but just to be safe chitorai prophylaxis magona because mabva mauya kawani, so you still have time. Anditi makurumidza vanapiwa zvimwe zvimapiritsi so zvinhu zvakati kurei so zvamedurwa vandatanga kupiwa ndichinwa hafu matablets aya. Vandatopedza mapiritsi angu ndichitori kuchipatara ikoko, then vandatodzoka. Tichitodzoka takasangana futi navo vakomana munzira vachipushana vachifamba vachizorora vachidii vamwe vachitori nehalf way to go isi takutodzoka. Mudhara ipapo ndopangoti vakomana dai mafambisa, mukomana wecondition yake yaita sei yashata, but haana kuda kuti vaite interaction yakanyanya kureba zvake because anga kumhanyirawo tuckshop yake. Tadzoka tasvika pa10 tagara, mudhara ari kungondicheka kuona kuti mufana ari bho here, mufana haasi kuita ma1 here. Atosvika manheru, tatosvika mangwana, makuseni. Kumakuseni ndo patakaona timu rera kudzoka. Mukomana anga akafukidzwa nejira kunosvika apa ari mubhara, but ipapo anga atofukidzwa musoro wese. Ina ndakunzwisa kuti zvinorevei. It is actually now that I'm starting to understand kuti mukomana anga atotila, anga atofamba, anga atokita. And it's actually now that I'm actually learning a few things about this. So
I learned kuti munhu anogona kukupa chinhu handiti, and ukasafunga fast kuti but why am I being given this thing handiti, unopinda muna taisiriwa pamwe ari kukupa kuti utodziya moto wembavha. He knows kuti kureceiva kwaurita this gift zvichangonzi tiri pamwe chete, saka kana zviri zvikunzi kusungwa kana kuti kufa tichangofa tese. Because a lot of people kana vakapinda in a predicament or vakapinda muna taisireva vanofila kuti ko inini neinini handiti, why ndachuzwa inini, why is it all the other people out there vari kufamba vachienjoy life, inini ndega ndonzi ndini ndikurwara inini, hazviiti, handife ndega, handirware ndega, handisungwe ndega handiti. So pakureceiva magifts, be careful, make sure you know the motive behind why people are gifting you things, why people are doing things for you. This applies zvese, even my baby. Be careful, know kuti why uri kutengerwa phone, why uri kupiwa mari yekuri kwamusoro handiti. Dzimwe nguva is just for love, but tungoti nyatsokuziva, nyatsokunzwisisa, why are people doing things for me, why am I being gifted things, handisi kudziiswa moto wembavha here. Ndo point yandakadzidza from there. Saka magifts ndotora, handiregedza kutora magifts, but I always make sure kuti ndikunzwisisa kuti why. Then secondly, ndakadzidza kuti bitterness or anger inoita kuti upedze time uchitsvaga revenge. So you see how Mdara met these guys on his way kuenda kuchipatara, asangana nevakomana inini ndiri nehangu ndaigona kutovha ndatoti vakomana ngatichitorwai izvezvo zvamaita zvakashata, ndakupai chingwa kaimimi mahara, ndakupai hafu rofu rangu, makosiya madaiso mwana, you know kuti iwe une cholera, you can't be. But Mdara haana kuwana nguva iyoyo, because remember kuchipatara asvika akanzi matogona makurumidza handiti. So be careful kuti pauruda kunotsvaga revenge hausi kutambisa here nguva yawango wachada kushandisa kunotsvaga healing handiti. Dzimwe healing dzinozopedzisira dzisashande, prophylaxis ine time frame yekuti zvisakuaffect, pane time frame pakati apa. So mukana uripo wekuzodzoka kurevenge, like after ndapiwa prophylaxis yangu kuchipatara, Mdara could then pakuzosangana nevakomana ava kechitu manje ndarapwa, pinda mudamburosi navo, then fight, mimi maita sei chichi ochibvunzana navo, because ndo mukana. So mukana uripo, he still didn't choose that way, because he realized kuti probably vakomana ava they are bitter, or probably they are ignorant, they don't know kuti zvinoshanda sei, they don't know kuti impact yezvavanga vachiita yakamira sei. Saka angototi rega ndiende zvangu kuti takada kwangu ndinomeka more profit. So really introspect, pese paunenge wada kuti handinzi waro, vangamondidaro, ndakutovaendera izvezvi. Chimbozvibvunza kuti hausi kutambisa here mukana wekuexplora things that could better you. Hausi pauruda unotora nguva neeffort yekuda kunokaurisa vanhu, hausi kuto waste here time neeffort nemari yekunozviimprove or yekunozviita kuti uwane healing. Yeah, so those are the two main lessons that I learned from that age. Ndakazozvidzidza izvezvo ndakura kuti but ndo malessons andingatore from all this. And thirdly, guys, usaite zvinhu zvakadhakwa mana. Why would you do that? Why would you in your rightful mind give mwana, or maybe mfeso yanga asiri in the rightful mind because airwara, but tikungoti dzimwe nguva people are not even sick but vari kungoita zvinhu zvakadhakwa, vari kungoti handifendeka. Why would you do that? Why would you? Zvakaitika futi, you know, when HIV was still rife, people would go to extents, men would use money to lure girls into sexual intercourse and give them HIV. Even vakazi, they would just be loose so much so that they would spread it and say, andifendeka. But why would you do that? I mean, just be good, man. Just use your predicament as a lesson for others. Kuti mukona pandira apa, ndikurwara kudai so, wanava make sure kuti zvamuri
dya zviudziya, make sure kuti vari kugeza maoko, make sure kuti you're closing food, then we learn, then at least unenge waitawo munhu anenge abatsira, you know, stuff like that. But well, maybe helping is not everyone's cup of tea, so yeah, maybe it doesn't make sense. But ndo imwe third lesson yandakazongoonawo kuti predicament yako ngaive chidzidzo kune vamwe vanhu, and people would then look for you kuti iwe wakamboita cholera kana kuti waita cholera, takatozoponeswa nemwe face akatiudza kuti unodai, you have to remain hydrated, you have to do that. Anyway, enough with my rants for today. Tozoonana kana ndauya neimwe nyaya futi because dzakati wandei. Alright.